Yes. Wakakwana here wewe. Uri right yes. Uripo. Simuka nchitaura newe. Kutogara padhuze nemurume wangu tengesa zvinonzi nemurume. Iwe kai ndozvinonetsera kubonde izvozvo. Zvinotinga dzimi dzimbo. Osaka mudati ndikumhoresei. Ndikumhoresei nditoti mafukasei maswera sei kwauri wewe. Ndikumhoresei nini? Maswera. Ndaswera. Maswera. Taswera. Fesi ndidzo chedzere. Zvakaoma. Muchiona ndaita kuti vanhu vamire panapa. Chinhu wanditi chiri kundishungurudza. Vanhu vandishungurudza ende vandinetsa mufunge zvinhu. Imivi. Vari kundinetsa. Kana ndichiti vari kundinetsa ndikurota kunetsa ini nati. Mukudero kuti nditange navo vanhu. Noti vese pamwe chete vabva kuvhiringa chimwe chete. Vese hapana kana ari right apa. Vese vandivhiringidza zvisingaiti. Nditenderei ntaure navo vanhu vamana. Nditenderei. Ndodzivere zvekutaura mamisi yangu. Handisi mutoziva. Nyarara. Munomba mangu. Nyararai. Handisika. Chikotaura mamisi yangu. Ngoti jaga. Nditanga neikaka kamukadzi aka. Kanondishungurudza kutora mabhaketi kuti rimwe apa. Kubva singi kusvika kugedhu mabhaketi ake chete. Mvura ichiuya anenge akadoisa dishi. Ovhurira dishi baive mvura yauya. Indoshaya kuchera mvura. Ndazochera mvura mumba pangu inini. Kutondishungurudza kuchera mvura mumba pangu. Anditorina mvura mumba panapa. Vandondishungurudza. Akakadana nemurume wangu ndotozviziya. Akaka nemi muri kuenderana nemukutodanana ndikuzviziya. Kadana nemi mseyangu. Musade kutaura zvisina basa. Ikaka ndikoko yemukadzi kenyu kaka. Ndotokaziya zvisingaiti. Akaka ndokamwe ikaka. Uyu matini Mukudana naye. Musade kutombotrayana kuda kuramba. Iwewe uri sewe manheru mwana manheru. Uchiya pana 12 o'clock ushoti gwerere. Uchindadza ura. Mamisi yangu izvo. Vane BP. Vanenge vasingazivi mamisi. Aya kusaziva chanoziya. Vanoziya. Uyu problem yake iri padiki. Andimugona. Inini muchinitaridza kudai so munoona pane chichisipo. Antanga badra rent but ane problem. Ndinomuactira inini. Ndachicha ndisina inini. Chicha ndisina chanotsvaga. Vasikana in out achipinza vasikana yedu. Inini utanga asingandikoni. Ndinoka actira. Iwe nyarara. Uyu mai ndiye ari right vanobamba ushu. Ndianoziya mahembe dzandinopfeka chocolates anonditengera iyeyu. Perfume achindipa. Anotoziya kuti dressing madam ari kuya kwangu. Iyi makeup inde yangu. Iyi dressing, iyi makeup ndeyababa. Anotoziya time dzamunosvika ndotomuti budamba mangu. Kwete zvaushu. Uye anototi ndinoedza kugesa ndigofamba ndigocrossa mupaseji ndakapfeka gogo. Acheuke izvozvo. Saka uyu ane problem ushu. Ndatobuda ndapedza. Hey baba, kugarizana here uko kadaizo. Chazoona umnenge. Vaimanje mnenge mama. Baba kana makundipinza munyadza kadaizo. Aiwa, ndotengera ndobuda ndobabra pangu. Umfana ndiye ndosera panapa ina ndoziyo. Bosa kamuchirimba mangu. Muchirimba mangu kudai get out. Get out. Shakanaka. Enda kungotsvaga panapa zvakunetsa zvikana tamungopinza madara asingapiri nenyedzi dzingaziva. Kutoka kwaro. So baba. Ndori mungo yacho iyoyo.